Kulian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. It's another day, another right. A lot is going on regards to vatangomhanyira kunyaya yeyadha, nyaya yaProfet Walter Magaya iko zvinezvi vari kudzokera mukoti nhasika kuti vanonzwa kuti nyaya yavo ichiona kuti vachanorara mukati here futi kana kuti vanofanira kudismisswa vaende padeni nenyaya ye48 hours here. Ndichabata nezvayo ndichikuonesai, but now nyaya iri panapa word in the street. Walter Magaya's bodyguard in court for assaulting police officer. I know kuti a lot of you guys were asking kuti ko bodyguard rakazopinda sei pachinhu chakadai so bodyguard rakazopinda rakazonobatwa kana kuti rakanohakira sei panyaya iyoyi. Saka mukomana uyo ari kunzi anga atori musoja kafuti bodyguard wacho ane hombe dzake dzakawanda dziri kutanga kubuda because paangoonekwa ana Prophet Walter Magaya ipapo pane mukomana umwe anoita zvekuimba anonzi T-Gonzi ari kuchema, ari kunyora tsamba kuna President Emmerson Mnangagwa achitokumbira help kuti akwanise kunge achibatsirwa nevakomana ivo. I don't know, inini zvakundinetsa manje kuti toti already uri bodyguard munhu wacho uri kugadha nenyaya dzake dzaari kutonzi ari kudaiswa mastands akazodaiswa vanhu vakawanda ari kuchema takazovharwa takaitwa sei iko zvinezvi nyaya yacho ingori kwese. I don't remember kuti vanhu vangani vakauya even kuma inbox vachitaura kuti ndanzwa muchitaura nyaya yamagaya muri kuchenesa uyu kaya musadaro mimi takavharwa mari dzemastands. Aikati aina handinei nazvo zvokuti mupande makazovharwa mari nanhingi kana kuti sei inyaya dzinongotenderera dzinenge dzichingoda se dzichingotaurwa, but vanhu kana vachinge vakavharwa vanofanira kunge vachiziva zvekuita. Like this guy uyo ari kuchema ari kunyora tsamba kuna President Emmerson Mnangagwa. I think this is the right time yekuti abva angoenda onoripota nyaya kumapurisa kuti munhu wacho atori murimandi kudhara otofambira dhokiti racho. Inini that's the only advice ndingatopa kuna T-Gonzi, but mutsamba yake arudedzera kuti zvoni His Excellency, I write to you as a citizens who have run out of options to be able to recover my $6,000 I lost in the hands of the man besides Walter Magaya in handcuffed. He sold me an unregistered car with fake number plates only to start running away from just a day after I discovered the problem. He told me he was gonna return my money and take his car back, and he ran away from me for over a year now. VTS took my car. This is the first time I'm seeing this face, and his name is Tapiwa Chikondo. He is said to be Walter Magaya's security. I tried to reach out to Walter Magaya for help, but I only got $30 for fuel, and he asked me to come the next day, and he avoided me. Since then, I bought this car in the Yada Hotel premises. I have reported my case to the Waterfalls police station and the anti-corruption of Zimbabwe. The anti-corruption told me they are done with the investigation 6 months ago, but up to this day, I have no idea on what to do. Please help me, Mr. President. I have been threatened, but I have always believed, and I know we have a great president. And Nika Inova, I have my agreements of sales and everything. Thank you in advance. Ndo mashoko abuda ari kunyorwa panapa achinyorwa tsamba yanyorwa nemukomana uyo anoita zvekuimba uyo anonzi T-Gonzi. Ukamuimba kameno muti aimbi mune munatwo koko amene anoimba music kuti chiya ndichanyanzoziva ngo ndapezoterera music imwe yacho kudhara, but today I'm here for tsamba yangonyora because angobatanidzikirawo angotaurawo nyaya yacho ringomecha pane nhingi naMagaya pane bodyguard papapa. Saka ndingoti something must be done honestly, because pane zvimwe zvinhu zvisingazoita. Atidi vanhu vekuti vanotora zvevapfupi nekureba kuti munhu anenge akutemba kuti hachabatike, munhu anenge akutemba kuti akangonikirira anongonzi aenda unoripota kwaunoda, nyaya yongobva yaita se yobva yangoshaya basa. To me it doesn't make sense. But on the issue of Mr. Walter Magaya and his team, sorry kune sina unyazozvinzikisa mushe, yes kana vaukwa uchadedzi kunzi Prophet, but on the issue of Prophet Magaya, let me say the issue of Prophet Magaya, because nyaya iyoyo pana umwe akanditi don't call him a prophet, but no, he calls himself a prophet. Even in his ministry is prophetic healing and deliverance. So it's very important kuti tingoita se tingoshowa a sign of respect kumunhu. Kana chichiti prophet tomudedza kuti prophet, kana chichiti Mr. vamwe wenyu munotozviti madoctor, but hamuna kana madegree acho emadoctor naye hamutorina, but munongozvidedza kuti madoctors. It's okay, it's good. Saka tinongokudedzawo nezvamunoita se zvamunozvidedza. Zvakafanana ngoti uri ngozvidedza kuti pastor kana kuti teacher or mazita mangu amunozvidedza toti hausiri iwe iwo ndiwo zvaunotozvidedza izvozvo, as long as
uchibhilivha mauri. So the issue yakamira kadai so yakupindurwa nemamwe malawyers veku-opposition ana advocate fadzai mahere vane zvakawanda zvavari kutaura on the issue of Prophet Walter Magaya. Aini nyaya yacho nandichazivi, it's like toti Magaya kuti aseko takaendisa kuti ngotumari here kuti adefendwe nemalawyers veku-opposition. I don't know, but rekedza timotry kuiverenga nyaya yacho munongoziva chirungu chemalawyer chasiyana manje nechirungu chachinyorwa nati gonzi chemagrade 1 ichi, right? Regarding Mr. Walter Magaya, if it is true that he was detained for more than 48 hours before being brought before a court inclusive of weekends, then it would be legally incorrect to place him on remand. As a matter of law, he can be released on that technical basis, then rearrested in compliance with due process. He cannot escape the charges against on this ground. According to more focus should be placed on the substance of the allegations he faces. The preliminary reports don't paint a promising picture for his prospects of success. There appears to be in misapprehension over the constitutes legal consent. If you force yourself onto someone and they beg you to, at the very least, use protection, that request does not translate into consent as a matter of law. Consent must always be freely and voluntarily given. Equally, the considerations are rendered more complicated where there are typical power dynamics, e.g. a self-styled prophet who alleged abuses a consultation where a woman is vulnerable and desperate. It is a case we must watch very carefully. My statement I don't think I'll comment anything on the statement of Mahere. Zvasvika munzeve menyu zvakakosha kuti munge muchinzwawo kuti vamwe vanhu vacho vari kuti kudi, and I know kuti panapa tinenge tine vanhu vakawanda vekuti vanenge vachida kuuya vachinzwa nyaya dziri kuitika, vachinzwa nhau, said that tine vanhu veku-MDC, veku-CCC nevamwe veku-opposition, shadow opposition isina political party now, nevamwe vanhu veku-ZANU-PF, tine vanhu veku-ZAPU, manumbers akawanda, vanhu veku kwana mudhara madhuku kwekwe tinavo futi vanenge vachiuya vachiona mapolitical parties ese nevamwe vachada kuzoita mapolitical parties. Tine maprofesa, mapasta, machi vese vanenge vachiuya vachida kuita sei, vachida kunzwawo nyaya kuti zviri kumira sei. That is the reason why ndisiri kukomenda on the issue of advocate Fadzai Mahere vataura, but mangozvinzwira ndisida kuwedzera kana kuhafura. Ndo pane nyaya iko zvino izvi. Bodyguard ranga riri musoja rakangonika komanda kana mazogara 34 years watobva kuarmy wakutogadha munhu yo. Ini handinyatsonzwisisa kuarmy kwacho kunoita sei, kunoita zvekudzingwa vanhu iri kuarmy kozi ndambozvachinzi kudzingwa kuarmy kunonetsa kana wapinda tose unongopanikwa zvinoenda newe. I don't even understand kuti zvinhu zvichiitika, but the guy nyaya apindira mukati yaari kusungirwa ndeyekuti aida kuita hero, aida kuita gamba, cause painzi pakauya mapurisa more than 30 and most of them vanenge vasiri muuniform manje, vanenge vari muhembe, because normally kana uri weuniform I don't think kuti ungawana that capacity yekuti ungabata Magaya kana chero Magaya muri 2 muri muuniform. Chances enyu kuti mungamubata ari very low, cause even nema-connections nezera raanaro pazvinhu pa-influence i-one coach yet, otherwise unotopedzisira watodzingwa basa kana kuti paitika zvisinganzwisisike kwauri. So vaiti Magaya is not harmless. Magaya is harmless. I mean hatombokwanisa kana kutombokwadza nhunzi zvayo because he's a man of God. Ndo ma-statements anga kubudiswa nema-lawyers. So today let's wait tuone kuti inyaya dzipi dziri kutaurwa. Magaya achakontinua ramba ari mukati here kana kuti achabudiswa. Ndo nyaya tichada kuti tinge tichinzwa zvanhasi. Saka ndakamirira ndichakupa update ipapa because munoziva kuti inenge ndakunyatsotsanangudza, ndinodonongodza, ndobata pese pese kuita kucleana nzeve neinformation. But for now chiborani chenyaya chiborani chagujugudza aiwa apa ndatopedza kudhaya tosangana pa next one. But before I disappear, I know a lot of you guys vanoda kutonyauramba vachinzwisisa, but vanoda kutonyatsotohudzwa zvekurevesa chaizvo. Kuna vanhu vari muSouth Africa vada kuregisterwa makambani nekuvhurwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits. Zviri is pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa namukoma Owen. Chinongodiwa chete papapa passport yako yakapinda nayo muSouth Africa, no work permit, no problem, conduct education research. That is the solution iri kudiwa iko zvino. Saka muzoti handikupei maplug manyama,
contact them. Usasanetsekana zokuti una bank account uchikora uchidyirwa mari nevamwe vanhu vachikuitisa zvinhu zvokupusa saiwa unomwa mupuso kana kudyiswa mupuso kaiwo wokuti ungapusa zvokuti toshaya bank account zvokuti unosvika pakuti mari yako unoramba uchingotambirira mumabank account evamwe vanhu. Ko ukatizwa mazimba vashata mazuva ano, batai education research uvhurirwe zvako uregisterwa company yako, chero uri guard rinoita, chero uri garden boy unoona uregisterwa company unotibva wangoita garden services, kana uri guard unobva watoti ndatone young security company, any department rouri kuda uchicheka miti zvinoita, uri builder kana uchikanya dhaka. Do you know kuti unoona kutokanya dhaka yo wobva watoita construction company, usingagona kuvaka but wakugona kubata mabasa, wakutodedza mabuilder uchima employer uchivapa mari. Usazoti anoda kutipirei maplug manyama. So conduct education research panhamba dziri pafly idzodzo, mugare mabatsirikana pane zvichemo zvidiki diki zvamunazvo ipapa.